Hazi kuti anonzi machima bricks. Yeah. Ndivunze. Vampiki. Zvidhina izvi zvakambofara mwana mbuya izvi zvatoda kuita zvinonzi chii nechirungu? Zvinonzi chii zvidhina izvi? Nechirungu. Anonzi mafarm bricks. Ndo atoda kuita. Yaka. Ndio tinoda kuita chitaura mafabric kako. Tingazvigona zvechirungu. Mafarm brick. Ndo atoda mafarm brick. Okay. Sida kumaisha mafabric na mbuya. Kuna hao nganditende in advance vachatibatsiro guys, please support us ne Foroma. Foroma chete hatina zvimwe zvatikukumbira izvi. Foroma dzoga mbiri ndo dzatikukumbira. Foroma. Atimbotambira Foroma. Ngatimbokutambira Foroma. Songe masimuka. Musimukira kaudazve mazuva ese. Imi mona kusimuka. Musimuka sei? Chiite zvamunoziita. Right. Ande. Foroma. Guys, bye-bye. We have to bye-bye. Yeah, could stay like this. Bye-bye. Thank you very much, Foroma. Bye-bye. Thank you very much, Foroma. Muri kupika ade. Muri kusakurirei apa? Apa tiri kusakurira kuti titsvaire zvakanaka mapundo togodhiga vhu redu tichiunganidza. Raunganidza vhu redu tozoforoma zvidhina zvedu. Todiridza. Saka tinofanira kusakura kuti patigodhiga pakachena. Tinofanira kusakura kubvisa svina yose. Saka kana muchida mizi ndakutotanga kutenga zvichida izvi. Kubvisa zvose izvi. Zvine basa chena. Asi ndamboforoma zvitina moziva. Saka kutsvaira. Totsvaira pochera. Kandorashira kure kusha. Toriunganidza vhu iri pano pamunyange rikate gomo. Tinotoridhiga nokuti tichiforoma. Tofanira kuforoma dhaka irero rinokwana kana kuma 50. Zviri sei guys, nhasi ini naGogo tadhisaidha kuti tinofanira kutanga chinhu chedu kana kuti chirongwa chedu chinoita kuti Gogo vange vachiwana toilet. Nekuti zvokwadi tatamburawo kuno, saka kana ndichiona ini chitamburawo kudai dzingombobuda kana mutaundi muchiredzi uchinotsvaga toilet nekuti dondoro vanhu vese vakazara imomo, uyezve pakanyanya kuti hwe. Ndaona hangu zvakakodzera kuti tikaforoma zvitina zvedu sezvo pasina wakaita sei akati anokwanisa kutibatsira nezvitina. Takagara pasi nambuya tikati aiwa mbuya hazvitimise kuti isusu tiindire mberi nechirongwa chekuita sei chekuti toilet igozovakwa, sezvo vari chivhima vakanga vada kuvaka kitchen netoilet vakati vanoda zvitina 4,000. Saka mbuya vakati hazvina mhaka, toita sei toforoma. Asi nhau iripo ndeyekuti foroma dzekukumbira dzinotinetsei. Saka ndipo patakagara pasi kati alright, izvozvi zvibhajeti yedu hapana yekuti tinge chitenga foroma. Asi tichida foroma 2 ndizvo kambuya. Mbiri. Saka tichida foroma 2. Saka patiri panapa ndo pachange tinyanya kushandira nguva zhinji. Apa vanenge vachindidzidzisawo kuzvoitwa sei, ndatotanga kuona kuti panenge paine badza uye nepiki. Saka paine badza ndofunga mbuya vanenge vachihanzi nambuya chimbotitsanangurirai musatanga kutsanangura chimbomhurusai vanhu. Toti kwaziwai mashemarenzi. Haiwa isi tinofara mashemarenzi tichitaura nemi kudai tinohwa mwoyo yedu kusungunuka.
tinotaura naJehovha, ndiye unotitungamirira baba vari kudenga. Saka isusu panapa ndo petinoforome zvidhina. Totanga kusakura, tobisa mapundo ose nokuti tikaforoma chitina chine svina achindotsvi, chondotsva svina iyayo ndotsva chitina chofa. Iye zvino tinotanga kusakura pochena, todhiga mavhu edu, toita hipi yakadai yetunoona kuti mavhudhaka tadhigawa anogona kubuda zvitina zvinokwana kuma 50 foroma. Todhiga zvekana rekapera tichibudisa ma 50 foroma. Haridi kuti tikangoti dhige nhasi mangwana toforoma, tinotofana kutodhiga, tichidhiga namapiki, tichitora mafoshoro kuunganidza mavhu kusvika aite hipi. Tozotsvakawo mvura, todira, tokanya dhaka redu, totomanya neforoma. Tichiisa foroma. Tingakone wavo nyange etoilet. Tingakoniwi. Ndio zvetinodavo kumbotanga zvetoilet. Amen. Tione kuti toshande basa redu tichibuda, nokuti iye zvinezvi zvatonetsa. Tikawa mudumbu. Zviri kutonetsa. Kupesana. Tinongopesana. Wotowa mudumbu usiku. Ndiyo nhamo iyi. Unoendepi? Hakuna. Unotowa mabongo achikuma. Asi mbuya muchiri papo. Foroma dzezvitina ndinangu ndikunyanya kukumbira hangu kuti satiri kuda kukumbirana nadzo rubatsiro. Iforoma dzinonzi chika kuti zvitina zvatogadzira cho zvinenge zvichinzi chista racho handinasi kuziva. Foroma dzetinokumbira idzi, isu fanika vana mbuya tinongoti tibetserevo neforoma yezvitina zvinobuda zviviri asi hazvisanganiswa hazvo nesemende. Tinongokanya dhaka roga somukanyiro watakamboita. Dhaka roga zvondotsva. Hazvina kuti mugomba munosanganiswa nesemende. Evo tinongozvikanya zvitina, torova foroma dzedu tichindokuturawo. Tinenge tichida foroma dzinokwana zviviri zvitina, dzinobuda zviviri zvekumamisha. Zvokumamisha zvinoti kana tapisa zvotsvuka. Izvozvo. Hazi kuti anonzi machima bricks. Vambiki! Zvidhina izvi zvakambofara mwana mbuya izvi zvatoda kuita zvinonzi chii nechirungu? Zvinonzi chii zvidhina izvi? Nechirungu. Anonzi ma-farm bricks. Ndo atoda kuita. Yaka. Ndiwo tinoda kuita. Chitaura mafabriki kako. Tingazvigoni zvechirungu. Ma-farm brick. Ndo atoda mafabriki. Tida kumaisha mafabric nambuya. Saka ndizozivi kuti apa ndichibva pano ndida kumunotasa ndofunga kuti quotation kunapa mwana udabvunza kuti inoita mari handizivi. Saka apa ndichabuda ndikumbosiya ndabatsira mbuya vasakura pachiru pavo kuti pachene. Asi mbuya mune badza 1 but zvinoitira kuti muchisakura nichidhiga. Inivo inenge tichisakura uko. Uko kwatinenge chatsvaira chidhiga. Titore fochoro saka imombosakura ini chidhiga muchisakura. Ndomboitawo zvepiki inorema. Regai timbosakura. Andiko matanga uko ndokuchara ndototanga kudhiga. Chatsvaira tichasakura posapa pachachena. Tozotanga kudhiga tichitora madhaka edu vhu redu tichiunganidza pano pamwe. Totsvaga pekunounganidzira. Hatondounganidzwa ipapa. Tikadhiga koko tori foshora chuyapa. Tikadhiga koko. Tafana kutanga amotatanga kurima. Tafana kutanga kusakura pakati apa. Saka ndo zviripo guys. Apa patatooti kana tikata zvokuseka ka toita imiri. Mbuya handei kuzvitira toita toga zvitina zvachoni.
obviously tira kuti zvakati wandei toda 4000 ndokuti musare mune kitchen mbuya ndokuti musare mune kitchen. Saka for the meantime tinotanga taita chinhu chekutanga chiripo gozi kutanga tiri kuita kumashure kwedu uko aiwa mabhiridha vasiya vasakura vapedza basa. Saka kuhosi ndofunga vangodira mvura pasemende iyaiya ndo handisi kuti zvoitirwei asi ndo zvavari kuita. Saka mbuya vasati vapinda mukati memba imomo zvavo vachiri kwavoko but ndofunga musoro chabuda mumba mavo vachienda kuhosi kwavo definitely pamwe cheta live stream cheta ka video asati aziya because rinenge riri zuva rekupemberera. Ndichazombokuitira imwe story time tichiri vaviri saizvozvi. Mbuya musi wakati ndakoniwa nekuti denga rararyiwa mujuru wakarya denga izvozvi kuti akatukuta wekitchen yambuya divi rose rakarohwa nemujuru wakamunywa. Saka huku zvadzinozoita dzinobhururuka dzoenda pamusoro pepe dzotanga kutsvaga mujuru. Saka manje izvozvi uswa newo kurava kuti imi mbuya mamichoshanda times 10 nekuti dai zvimakutonga futi kutsvaga uswa hwekuvhara. Saka handisi kuti chii chachikonzera kuti mujuru unyanya kurya kudaro chii. Ndofunga inawo kuti pamwe hapana kuswa idzodzo dzinonziyekera dziya dzinoita kuti mujuru usavepo plus matanda zvakare zvese nemavhu acho zvaingodi zvaisangana. Saka divi rese rero ndichakuradzai I think tichaita live stream totonamata kuti tinge tine network tinge tine data pavachapinda mumanshoni yavo iyi vachifarawo muchiona tichitozviita ipapo iyezve ndichokuradzai kwandiri kutaura kuti mujuru wese saka manga angova maboo kudai. Saka nekuda kwaizvozvo denga rakaita kakuwira mukati. Saka usiku huyaka vane vakatotasana nenyeredzi asi vari mukitchen mavo. Saka ndofunga mbuya vakabatikana musi uyo vakati ndovata pashi imi takatambura chaita story time iyoyo zvedu ndo pakazobva meeting yedu yekuti tinge tichimiramira kuti sezvo mbuya kitchen zvaramba zvese kusvika pakuti mujuru wakarya denga rikadonha mbuya akati ndovata hangu pashi takatambura musi iwo vedu nenewo ndakatombobatikana. Saka chaita story time iyoyo uyezve ndosaka ndiri kuramba ndichishingirira kuti mbuya vange nyange vakaona kitchen idoko isingariri zambamba ine mere mbuya kitchen yenyuwo wendo huno isingamunywi nemujuru. I think ndo saka ndakabva ndatirega ndishingirira hangu ndimboramba ndiri kuno kwechinguva kusvika vane kakitchen kavo netoilet. Ndichinamata kuti zvinhu izvi chakwanisa kusvika paine time kusati kwatakaonatsoonaya mvura yakawanda zisingamboiti uye kuri kuti hakuna mabhiriji. Saka nendotozongozwa kuti handira kutokoniwa kubva kuno zvinozobuda here mbuya hazvizobudi. Saka handichiri I think maonero andiri kuita ndichiri kuno ndichimiramirawo kuti mbuya vadii vange vaine kakitchen kavo netoilet nekuti izvozvi kabedroom kavo kana kuti flat yenyu mumanshoni yenyu yamunogara kutaura yatototi yapera tinotenda sei tangomirira kuti vamuvhe kubva nekuti izvozvizvi mumba machoni pavane vata ndichazama mbota kavhidhio kaklipi kadiki mombozoona mavatira vanenge vakaita hapachina pekuti vavati. Saka vanongoenda kungonotsvagawo kwakona kekuti vavati vanenge vakavata vakaita kakugarira ndo zvavari kuita. And ininiwo ndinosheya bedroom yangu Verisa mumota natindo ndiye wandovata naye kubva zvandakauya kuno nekuti papa sina zvinhu zvazarawo zvatachivavigirawo uyewo makozho ari kuvatambudza ndo mamwewo zvakare akazita kuti vati andonovata hangu pasha havati mazuva anofamba akazvimba kudai zveni zvikomanawo zvinongovatawo pamukova papa asi aiwa iya history mbuya tasara nemazuva mashoma kuti mupinde mumba yenyu tatovana mazuva mashoma. Saka pari zvino guys kuna avo nganditende in advance vachatibatsirawo guys please support us neforoma chete hatina zvimwe zvatiri kukumbira izvozvi foroma dzoga mbiri ndo dzatiri kukumbira Foroma atimbotambirai foroma ngatimbokutambirirai foroma tonge masimuka musimuka here kautea zvemazuva ese imi muona kusimuka mosimuka sei chiitai zvamunoziita right handei nosimuka sei handei foroma muchitamba chikuchimbirai handei maredere 1 2 3 go foroma
Guys, bye bye. We are bye bye. We are good. Stay like this. Bye bye. Thank you very much. Foroma. It is way. Bye bye. Thank you very much. Foroma. I'm going to pick a day.